Palestine ya iyo zvinotora kudzidzisa nakudrawa magraphs emaquadratic equations. Ndadambura lesson iyoyo into two parts. Part yekutanga tora kudzidzisa nakudrawa basically magraphs acho. Then palestine yedu yechitwo tora kuzotarisa mamwe maquestions aya anouya anana A, B, C, D, wati anenge achiperekedza zvimbvunzo zvihombe rinoti draw the graphs of. Saka yone shirongo pindura part A chete inoti draw the graph of the following quadratic equation. But then unozonzwa mama question ana B, C vakuti using that graph solve the following questions. Iwa yatichazomatarisa some lesson ye number 2. But pane zvino tirangoita yekutanga yekudrawa iwo ma graphs acho e ma quadratic equation. Quadratic equation zvinoreva kuti chii? Zvinoreva kuti equation inenge ine highest power ya x mu equation imomo inenge iri 2. Kana pakangoita any equation ina x squared ndo quadratic equation. Ikaita x cubed ya cubic function. But isusu nhasi tiri kumbodira nema quadratic aya. Right, saka ndichango pa an example. Let me create an example yemubvunzo. Like unoti draw the graph of y equals x squared minus 2. Draw the graph of y equals x squared minus 2. Right. Nenya ya kuti pana x a, pana squared. Zvinotoreva kuti graph raticha draw a. Kana kuti zvinotanga kutoreva kuti equation yacho inotori quadratic equation. Pakangoita ka squared chete mu equation imomo. Equation iyoyo yatove quadratic equation. Right, saka iyi quadratic equation ninye kuti ine ka squared kari pana x. Saka vanhu vatoti manje iyo for values of x from ngatiti minus 3 to plus 3 or to 3. Pavanokuudza equation iri quadratic, vanhu vakuudza kuti ma values a x anofana kutangira panani achigumira panani. Because mumwe anozodraw ashandisa mavalues ari out of range. Saka vanenge vakatok paguide. Tichazodzidzisana futi pamberi apa tichadzidzisana nyaya yescale. Saka ndei tiite table of values yedu inopindura mubvunzo watabvunzwa uyo. Right, the table of value redu this time rakati kure because range yemavalues atapiwa yakawanda. Saka tanyora x na y. Tadzubva pana minus 3 kusvika pana plus 3. Saka tonyora minus 3, tononyora minus 2, tonyora minus 1, tonyora 0, then 1, 2, and 3. So ndo range yedu yema values atirikushanda nawo. Right, tochitora ma values aya manje tichimachama substitute rapai pa equation yedu 1 by 1. Tichinyora kuti y wacho anenge ari chii kana x ari y anenge ari chii kana x ari y anenge ari chii kusvikira tapedza. Saka totanga tanyora kuti sakangano zviri important kuti urambe uchingodzokorodza kunyora mubvunzo wacho first wozoisa uchiweka but uchitanga ne question zvinokubatsira kuziva pepisa uro pekusubstitute pachi pepisa x wedu. Right, so y equals x wedu wekutanga ndi minus 3. Saka tichaita minus 3 squared minus 2. Y equals minus 3 ndiani 9. Minus 3 squared ndi 9. Minus 3 times minus 3 tinowana plus 9. Then iningeri 9 minus 2. Tobva tawana chiya 7. Saka toya pana apa tonyora 7. Regai ndidzokorodza apa. X squared wedu pana x apa ndipo patakuisa minus 3. Saka takuti minus 3 squared minus 2. Minus 3 squared ndi minus 3 times minus 3 tobatawana plus 9. 9 yeye manje minus 2 uyu towana 7. Tozokorodza futi mubvunzo wedu y equals x squared minus 2 y equals pana x apo takuisa minus 2 equals minus 2 squared minus 2 y equals 4 minus 2. Minus 2 squared ndi minus 2 times minus 2 tinowana plus 4. Plus 4 minus 2, tupatawana y equals 2. Saka y wedu apo ndi 2. Tuenda pa next apo pana minus 1 apo. Y equals x squared minus 2. Y equals minus 1 squared minus 2. Y equals minus 1 squared ndiani ndi 1 minus 2.
y equals minus 1. Apa tonyora minus 1 wedu. Tochenda apa next pana 0 apo. Y equals x squared minus 2. Y equals 0 squared minus 2. Y equals 0 minus 2. So y equals minus 2. Toya tonyora chi minus 2 wedu apo. Tuenda pa next apana y equals x squared minus 2. Y equals x squared wedu manje a 1 squared minus 2. Y equals 1 squared ndi 1 minus 2. Tunowana chi minus 1. Apo tavena minus 1. Now ndoti mubvamba cherechedza something. Anditi uyu ndi minus 2 ukutina minus 1. Adzokorodza futi mwe minus 1. Azvireve kuti watadza. Iwo, as long as working yako iri correct chet, pama quadratic equation, manamba anozotanga kudzokorodza. Manamba anozotanga kudzokorodza. Somehow, anotodzokorodza chete, kusura unukulisa curve. Takwenda pa next one, apa toti y equals x squared minus 2, y equals, this time panzi mba x takwisa 2, 2 squared minus 2, y equals 4 minus 2, which is 2. Toya pana baba tonyora 2. Mukachita arisa manje, tina minus 2, toti minus 1 minus 1, toti 2 nani? Na 2. Takweka yekupedzisera ina y equals x squared minus 2. Y equals x squared minus 2. Y equals x squared d3. So equals 3 squared minus 2. Y equals 9 minus 2. Saka y equals 7. Saka pana papatu ya tonyora 7 wedu. Saka tika tarisisa tichaona kuti. Paka atapa, dupa na minus 2, minus 1, minus 1, 2 na 2, 7 na 7. Duchi table of values chedu chata kwanisa kudruwa. Tichiweka, tichitevira mvunzo umwene umwe. Tichenda papa value yega yega ya x. Tichitwaga utu y watu aningari chi. Value yega yega ya x. Tichitwaga utu y. Anini alichi. Saka tataku ita iye zino. Na kutzima pese patati wekera. I'm sure atakona kufollow watese. Kana usina uzubata rambochi tukoro za video yoi. Kushikira wawona kutukushwa misa say. Then also play kuchenda kambiri. Saka tataku ita iye zino. Kupetisa ne kudrawa grafrach pakatis and play. Panikesha taita palesen yema linear graphs edu. Right. Pachuoma parikendi fano drua cartesian plane edu. Cartesian plane nigeni y axis do vertical axis edu. And then to mataita x axis. Then that's the x axis and that's the y axis. And then to tarsa foot is veja tambo zizana kana zatakatisana palesen ekumashure. Kuchikata samlendra x mwombendi plus 3, x mbikindi minus 3. Saka pauno maka manumbers ako, unofandra kujita uchi akomodete izozo, zobuti minus 3 na plus 3. Dati kufuri reoni kashuka pana 4, dati kufuri reoni kashuka pana minus 4. There is no problem in you overlapping slightly, kendo pambeli uchitapati usashotesa. Furira kushishona. Right, toya kunana y kwede tukushika pana 7. Saka nikuda kweka space kika bodi kamu kadiki. Nichangu famba nishiti 2, 4, 6, 8. Kuno kuondo ti 2, 4, that's minus 2, minus 4, minus 6. And let me just add for a minute. Okay, we also need minus 8. Right, so I've used the double scaling kusaidi kuno kukundashansa masingu. But kashini chikachi wano tizitza futi neve scaling. Kwa wano tibunza mbunzo yoyo. Tishafi tizitza futi. Tichiri ipopa chapter ima quadratic equations. Na hasi tukudongo ura zana ma basics eku drawa. Tozo enda pa mberi. Che namba chiwezi razume kushikira. Tapeza chapter ito yose. Right. Takuno plota ma points edu. Pa graph redu. Minus 3 wa x nde uyu. Minus 3 wa x. Ndiya anofambira na 7. Wawai. 7 wawai alipakati pa 6 na 8. Then minus 3 tinaya straight. Tono maka point. Yopo indede tanga. Point indede 2. Ndi minus 2 na 2. Tumatano maka apo. Minus 2 na 2.
Point yedu ya 3 ndi minus 1 na minus 1. Minus 1 na minus 1. Minus 1 wa x anotsika. Minus 1 wa y ari kuzasuka. Tonomaka pazvinosangana. Point yedu inotevera ndi 0 na minus 2. Since pana x tina 0, tinongoenda pana y pana minus 2 pa line chaipo chaipo tobva tanomaka. Ukangoona imwe namba ina 0, unongoenda pane yacho yakapiwa iyoyo pa line chaipo ndipo unoimakira. Tuenda the next one, 1 wa x na minus 1 wa y. Minus 1 wa y pazasi. Saka inwani kwa panapa. 1 wa x na minus 1 wa y. Then the next one, the 2 wa x na 2 wa y. Toma akafuti. And then 2 wa x na 2 wa y. Then 3 wa x na 7 wa y. Toma tamaka. Sama mapoenzi edu ese takwanisa kumamaka pa cards and plan. Sa shataa kuita yes management kujoina mapoenzi yuwayo. Tika majoina tichabudita arc or curve. Curve yoyo haifani kudrawa ne ruler. Unufandra kuita freehand. Saka tasaimoni shandru kuita ni. Dodai, dono kukonesa, dodzoka ndakadai. Graph rangu rabudu. Graph irindoba ndato nyora ipapo pa graph kuti y equals x squared minus 2. So ndakwanisa ku draw a curve yangu ii ndichitevera ma points aya andatora kubva pa table of values. Thus the graph of y equals x squared minus 2. This is how you draw that. That's how you draw the graph. But what are the tips? Tinegetaka piwa range ya x, ndo ya tinoteze vapektanga kushika apo. Then toto rama values haya 1, 1, tichima substitute la pai, pa my equation 0, tichiweka tichaga ma values haya 1. But tichimechi ifut, mune mchi, at all level, you are allowed to use a calculator. So there shouldn't be any problem. Calculator report, which was substitute my values, which will work. Ah, I'm going to make chaiwa mazangu. Cakes. Kungo odai, which will work out by a buyer, which will boot out to substitute out by those who go draw up. I'm going to So, Tapita, example, you could pet the Sera, a Pama quadratic equations, you can draw my graphs, a quadratic equations.